Damina pambe pedera mambo mutasa. Zvizvo chokwadi. Ndakachara lemon. Ini ndini basi ikiisha sikunda ndakashanda ndiri sabhuku kwemakore angu anakuita 34 years ndakatungamirira bhuku ramubasi. Zvadaro ndochizoregera ndichipa umwe anga apo, asi ndadaro izvozvo ndine vanhu vairima kumabhuwa, kutinoti kumabhuwa vanhu vangu vanoita 27 vanhu vairima ikoko. Saka ndasiya zvakadaro ndochidini manje ndochipa umwe sabhuku uripo kuita handover kuti wochibata bhuku iri kusvikira apo pachagadziriswazve sabhuku chazonga ari kumirira ipopapo, nekuti kubata kondaita inini ndakandibatira baba ngasingakuzi kufamba kuti sekuru akanga adini ashaisha. Saka zvadaro ndapa bhuku iro bezi. Saka ndakazoti ndakubasa ndizozwa futi iyo takapa bhuku yayo autaura kuti sakuonza we dzokerai kunoku kune zvinhu zvakudini zvakudesa. Haparariwa kuti munhu muri mubhuku mangu. Tikati kudidini izvo takambogadzwa 1982 naMambo mutasa Bamba Zongi. Aibvunza masabhuku ese tiri paCouncil office apa. Akati zviri kunesa chii toda kuti tigadzise matunhu. Ngei asina kutaura kuti iwe kuonza uri mubhuku mangu. Haana kutaura kudaro. Chirudzii chavo chakuamba zvinezvi kuti anotaure zvakadaro. Ndikati hazvinei tichadini ndichauya todini togara pasi tizwe kuti zvakatangira papi. Asi tiri ipopapo pamasabhuku apo, uyu sabhuku haparari iye direct sabhuku haparari pasine usiri kuakita zvinezvi iye Lawrence. Takati inaye tidaidzwa kumusangano ndimambo wakaita sondo rese tugadzisa matunhu tiri pasheri kuru. Haana kutaura ngenyaya yekuti kana kuti mugani wangu watorwa ndinhingi, ngokuti ataura kuti sabhuku umwe naumwe ngataure uri padhuze naye kuti tione kuti pari kunyangara ndepapi. Aitisanangura kuti icho tinotaura pane zvinhu zvese zvemigano, ruzi nezvinhu zvakadaro nerodhi ichiyomugobvira kuziva kuti rodhi iyi haishinjikiba, ndio mugano wamwe aikwira saidhi yekumusoro wamwe zasi. Tinyatsautsanangura zvakadaro. For sure takaita workshop iyoyeyi takatungamirwa isha akanga aripo nguva yacho ndimuna wasekuru yeyo Newton wakafa, ndiye akanga aripo sekuru George. Tabva ipopo paizogara manyengawana, hatinezvo takazwa ngemugano. Paizogara yeyo Maka, hatinezvo takazwa ngemugano. Kusvikira zvinezvi manje ndipo takuchitaurwa ngenyaya yemugano kuti waakapinda kuunza uri vanhu vako vari mumangu. Ngokuti vanhu vakarima kumabhuwa ikokoko ndiri kutaura vanhu 27 apa wakabvura wamba tichiwa duku 1950 vari kurima ikoko vaizonga wamira ngehono. Vanhu vakunzi chiuyai murimirewo vari pane minda yakati kurei dimburiraiwo vamwe kuti mupfekerani kutera iyo yemasoja ari payo ngati murege kufamba kefiu. Saka zvadaro izvozvo ndio zvaakutinesa kuti zvinezvi takunzi muri muyeyo mumahaparari. Saka takati nyaya iyi hatigoni kuti titaure nevamwe vanhu vese avo zvikaitende pabanga. Midzana. Saka yemugano zvatinoita haitongi kubatisipana kutisiri paground. Saka ndakuti wakomana endai kuinspection in local, then mubatana naishe, because ishe wenyu anofanira kunge ari kuziva mugano kuti bhuku rangu rinotarira pakati chiperera pakati.
because pandisina kudaro pamasiya ishava pamumhanya kwandiri, because ini mamuripoti kwandiri pamuripota kuna ishe wozoripota kwandiri. Saka mukamusiya ari pakati apa zvinondipa dzimwe pfungwa dzekuti tisaenda naishe wenyu hamusikuirira. Kuna ishe shangamiri yakaenda. Yes. Ukanzi kudii? Yakaenda. Yaenda kudaro tikaenda ndikuyeyo nekukoti kwameja street kwa mutasa. Ukanzi chii? Tikataona matongero acho isina kutiitira zvakanaka. Kana madaro manje, it means pane decision yakapiwa namajesty iri kuti decision, because inini I don't go against decision yamajesty. Kana paine decision yakapiwa namajesty, that decision is binding. Ndiyo itoripo izvo. Ite ikufanana decision ino tione. Then kana imi musina kufara nedecision yakapiwa namajesty, mako apply kuchi, mako apila kuHigh Court. High Court ndiyo ine chinonzi inherent jurisdiction. Inobva nyaya dzese inobva. Saka hamuapili ndaunowanzwa, munoapila apo. Musakafara futi kuHigh Court moenda kupi? Kusupreme Court. Kusvikira makadaro. Saka kana itori nedecision haichakwanisi kunzika. Iripo changamire ipo papo. Takapiwa mail 2. Kuina court waizouya wainyorazve kupiwa mazaimoni mangani 2 yekuti koti yenyu mawina nzvimbo ndiyo yenyu izoya izonzi futi change ngoti mai yacho tinawo. Aiwa, akaita change court decision. Wakanga wawega. Ndosaka ndakutaura kuti decision yakapiwa nekare namajesty iri kupi ndipei iyoyo change yacho. Ndipei mapepa akataurwa namajesty.
dziri hapana iyo takazombopiwa kunze wayo mapepa azviro ndinoziva kuti chakatambira ipapo ndiyo tisiuziva kuti ai mapepa makatowanana amwe akabva pakudarira mambo mutasa paiyo ane akabva kwaishe medzani akabva kwapani akabva kuna ishe medzani kuna tichaona ndiri kubvunza inini pamuzvinesimbo ndosaka tati kana mukanyepa handizvifari kubaiso tora mhaka vachii chokwadi anzi makaenda here kudarira mejasi kwamejasi takaenda ukanzi chii kuda pepa racho riri kupi apa pane rasare ari mudi sei pepa ramejasi pakapera nyaya yekomejastiti hamuna kupiwa pepa here rejudgment ndinoda kubvunza kuna uyo akanga ari yeyo kwaye ndoda judgment yamejastiti ndinoda ndikudaiwa ivi murundipa mapepa amedzari panapa ndiri kuda judgment yamejastiti iri kupi ungatakura medzari muchazotakura mejastiti kudai imuya kudai ndine nyaya nemimi aya mapepa ari tuwa aya ane mapepa amwe akabva kuna mambo mutasa majudgment mambo mutasa akatipa majudgment mairi wagwinya waruza ndovhesi vanobvanga nachavo ndozvotokana kubvunza wangu kuti mapepa aripanakari kwamambo mutasa I want to know why makapiwa majudgment tu ndopari kutinesa pa ekuzi mawina the next one over maruza Joshua, what happened? Those are good. Which is you check that out. No, this is innovation. I don't know. I assume takazviita ndiani. Kuti imimi ndimi makaita here kana kuti clerk of court ndiye akazviita, I don't know. But Zipana paper to me that makes sense. You cannot have two judgments that appear on the same day. As that is another judgment. Pakunetsi munoziva sei pamakagara nawo aya mukanyarara makabhadhara akakunyorera rimwe riri kunze kwedare ndiani iwo upi iyo Joseph ndiye akakunyorera akanyorera kuti chii isi pamusoro changa Peter Musambidzi changamira takapinda mukosi zviya mutoro majudgment enyu tikapiwa majudgment enyu tina haparari pasaidi haparari kupiwa rakari kuti wazviwa indikapiwa rakuti ndawina tikapembera
vetusepure uyo ari kupembera futi rawa hawangokupangidziba rarakanzi madyiwa rawa vanaparari vangavada vanhu madyiwa saka vakazosara vachidiscussa after an hour and some minutes ndatofamba inini almost 3 kilometers ndipota kuzofana kuzizoka ndikadaibode ndizipita ndidzoka ndatanga kuzona apo takati tiri kuti isusu unamedzani munhu wapinda mubhuku mangu wabva kuti pane ukaunta kuti akumbochitwa nokwakara saka ndakabva ndarambawo neexhibiti yechi zvekuti mukavabvunza vanhu vokwakara kuti 1 hour yemajudgment mairi aya because they were given 2 judgment because akamona ndosaka ndikubvunza because date of hearing 0408-2019 date of judgment 22/02/2020 and SR2 zuwa rehearing rakadii rakafanana zuwa rejudgment rakadii futi rakafanana asi chaenda kusiyana claim yakadii yakafanana boundary dispute and plea not guilty and ukuplea hakuna chilo pari blank result boundary belongs to aparari uku result boundary in favor of mpatsi nobari kuti chenesa alisanga vakasara they need to discuss vanhu vokwaparari naye ndotingati a conference it is time anyway this one is okay I will keep this one ndukwada then chandiri kuda manje ndikuda kuti mapedza izvi maita this confusion vamazoenda pamagistrate judgment yamagistrate yakati judgment yamagistrate vakati vakangire nomuhana mhosva the one who was reply you judgment yamagistrate yakati boundary riri kuti anombota nyaya boundary wakati wakangoripa judgment chete nekuti chii judgment yakatipa wakati vakati aparari wahwina imini uyu learn more that's we are not against aparari that is against learn more saka your issue is whether makuchinja issue yenyu makuichinja kubva kuboundary koita personal issue kana makunini makunyenya na learn more igoe when more handle boundary your issue yamaonyana kucourt no mat issue yeboundary kuti akubira kusiri kwake ndosaka ndikuti majistrate pamakamutaura kuti akubira kusiri kwake majistrate wakati isisu hapana zvakambo aiwa pamusoro izwai babo that's the reason why musina kuenda iliyo ndosaka judgment iri kuti chii judgment yakati musavhiringidze ba renimo because wakapiwa ndiaparari kana muda claim yenyu munoclaim henyu kuna sabhuku asi renimo musamubate saka which means makahiwa nenyaya saka kana makahiwa nenyaya kana makuda kuapila appeal against the decision yamagistrate because inini handina jurisdiction kuchinja decision that was handed down yamagistrate handikwanisi kana makutopila against decision iyo munoapila muchipira kudenga hamuapili muchipira pasi vakaenda nenyaya yekuvhirikidzana aiwa yatonzi musavhirikidze uyu pa kutonga area yake of jurisdiction ipapo zvangaviri pasina kunga pakambotongeka zvakanaka aiwa ndosaka ndokuti kana muri kuti hapakatongeka zvakanaka pamauya chaiko chaiko ndakuadvesaiwa tutu kana time yenyu yakalapsa
yekuti maifana kunga makapira kwaikoti within 21 days. Kana 21 days dzakapfuura handiti you apply for condonation kukoti yekuti mubvumidzwe kuti kuita sei makwete. But as of now chinhu chiripo ndechekuti mugano wakaiswa naMejastice ndio mugano uri chii. Mukatoita anything chiri kusaidi kwemugano usiri wenyu maakutosungwa. Saka chiendai mogadzirise hatina bvunza is in order already, so there's nothing to talk about. Hatazvita Mambo endai kusvikira awapira wataura mugano wachinja kana wakapiwa naMejastice. Noti nimbojekesa judgment ya Mejastice. Wasina kuende judgment waya. Regai kuende judgment. Mozonoverenga kuti masvika kuno. Judgment yovakanganwa here. Handichaverenga hano zvinhu zvese. Ndoti mungoone chete pataurwa. I do not think it will be proper to accept that the chief made a mistake or an error in indicating that the defendant should occupy that land. This matter had been tried afresh by this court and evidence adduced indicated that there is nothing to alter the defendant on his occupation of that land. It is the village heads who have to resolve their boundary issues, and that should not affect the defendant. Ndiyo nyaya yemunhu wamamaendesa kupi wakapiwa. Irikuzi munhu akapiwa senenechi naye imi mwakadzisa nyaya dzani dzenyu dzeboundary. Those who are the minister. Because as such, I find no merit in this appeal. One, the appeal is to be and hereby dismissed. No order to court. Is the court. Yeah, bye-bye. Kana iri another issue yeboundary yakuya yeboundary chete isine ine munhu uyo ari mukati akaloketwa land. Chikumbiro ndipe umbo usho. Let's get back.